Headway. What do you mean, Zaire? Marondera, to the Kutendai. Chokutanga, Dokutendai, Nerunyararo. Panapa, Taita Damuziko. Namuzikora taita ndere kuti patakawirirana nenyaya musangano uno taifana kuita musangano wedu murunyararo asi takaitirwa miepie nevasina mufaro kuti tiite zvinhu muchinyara murunyararo saka zvamunoona ndiri pano tatauya Sangano wedu zvakanaka. Mapurisa anenge achiita basa hatidi kuti murwe nemapurisa. Ngava kune ari kuseri kwemapurisa. Munyika munomu mune dambudziko. Dambudziko riripo nderekuti hatisi kuda kuita mhirizhonga. Pandichakudza ekutoita sechibva pano munhu ngaaite runyararo nokuti nzwisisai nyaya mutambirwi gwinyawo uye ramangwana tisi hurumende mapurisa haachinjwe mapurisa anoramba ari mapurisa masoja anoramba ari masoja chinochinjwa ipo ipat saka ndizweiwo pano parichabva pana ngatiteiwo sevanhu vanoziva kuti zvinhu zviitwe murunyararo taenda kukoti nezuro maloya edu akaenda kukoti majaji aifana nga ariko kukota akashayikwa usiku hwese maloya akapedza usiku akangomirira padhora jaji kusvikira nhasi mangwanani vazoenda zvekuno kumasipe ndokwatatiri jajimendi ichinzi inzwike kuti ngaita musangano uri murunyararo we are a part of peace a part of the rule of law hatidi kurwisana nevanhu saka varamba kwataenda kukoto vati hazvigoni kuti muenderere mberi nemusangano tikadaiwa zvakanaka chindipai mukana ndinoudza vanhu kuti zvarambwa zvino zvazvarambwa ina ndide kuti politics dzemunyika muno dziruze upenyu hwemunhu kana wani ndosaka maona ndauya pano ndauya pano kuti munzwisise kuti aiwa kutsika kwatatongoita pano tatopedza saka veduwe ngativei nerunyararo vaya vanoda ropa vari kutsvaga zvokuda kukuvadza vanhu.